Zvanja dzimakadi. Tiripo zikuru sei kunobviwa. Handiti zita ndiani rizere zvi. Linia Gotore kumushade kupi? Kugokwe. Handiti vanzvadzi makurira makata kugokwe makakura sei? Ndakura zvakanaka. Chigara namama vedu nababa but baba vakazonge vazoseparata namama pavaigara. Vatazonokurira kumusha kwakazvarwa mai. Takakura asi baba vaiuya kumusha kwakazvarwa mai ndekupi? Kugokwe. Okay. Vatakura takaseparata tiri namama. Asi baba vaiuya kuzvauya kuonawo nezvedu. Makurira takaita handiti kusvikawo tazodzidzawo chikoro takadzidzawo chikoro zvekungojoinidza zvekuindwa namai kumari chichita baba haakutaura chokwadi vaivewo paiyembe. Handiti mumba makazvara muri vangani? Takazvara tiripo 6. Muripo 6 vasikana 4 nevakomana 2. Saka mese makabva maenda kunogara naamai? Takatokurira kuna amai mese muri 6. Handiti wazoti kurei ndoziva kuti ndidambudziko rawakasangana naro. Zvakafamba sei padambudziko iroro rekuti wakazosvika pakubatwa Chibharo nehama? Zvakaitika inini ndakazotorwa nasisi wangu tigara kuno kwaRarare kunonzwa Churaso. Kunonzwani? Churaso. Saka kumasure ndakaendesa bisi rangu kuchikoro kusekondari. Pandakazosiyira chikoro parodhi ndibva ndazotuma munhu kuti andivigire bhegi rangu paauya aridzokorora kurinyora raiva ripeni pauya aridzokorora kurinyora. Saka pakuda kutora chitupa ndibva rarambiwa svika ndifanirwa kunotora rin'wani ndibva tauya ndazoenda kumakombe chinoda kunotoresa birthday rero ndibva panzi pakudiwa 5 years ndibva ndaudza baba vanopamunisara pavana baba vangu vanga vatoshaika yanga ive 2009 kubva ndaenda kumba kwavo ndobva vanditumiwa uchitora mari bva ndaenda kumba kwavo kunational ndibva ndanosvika kuyakweyo ndobva ndavaudza kuti kudiwa mari $5 yekuti nditotore birth rangu kumakombe. Vangwani makore mangani ba? Ndanga ndine 19 years. Kubva vanditi alright makuseni vakamuka vachienda kwasi kubva vanina vangu vese vamukawo vachienda kuchikoro nanabhudhi vamwe vaigarepo vana vavo vamina voenda kuchikoro. Asati aenda kuchikoro infact munina wangu musikana akabva baba vafona vaya kubasa vafona landline zvikanziudza sisi wakuti ndakangana kusiya mari iyai auya aitore kubasa saka ini ndaiza kubasa kwavo vaishanda kuZB Bank. Nyaya yekuti nguva yareba handichazoti ndimuna secondary ZB yacho naiva muna secondary ndibva ndazoenda neko chinotora mari yayo. Saka baba vaishanda pareception nekuti chingopinda pareception ndipo vaivaona vakagara. Saka ndasvikapo ipayo ndibva vasimuka ndibva vaenda vakangopinda nedhora ienda kumberi anozotorera vazodzoka zvikanzi ndasukamwa kusiya mari iyayi ndikati ndikati ndoenda tozodi kuzotora ndazamaini vachiti mati ndiwe nditora bva vanditi hanti munoona ini ndini baba vakatosara baba vangu vakatoshaya ndikutsvaga hope kwandiri chichichi ndogona kubatsira nezvazvo ndivadati aiwa zvakangonaka baba bva vati uya kunoko vatabuda mumatayi emureception yamwe ndatikatogara pasofa pareception papo vatabuda vatapinda nedhora iyoyo kakangonangana nepareception papapo semunhu wangokurira kumusha unenge usina zvaunenge uchiziva zvekutaura kubva vakanosvika kubaya mabhatani iye zvino zvino pandakuziva kuti lift but nguva iyoyo handaisaziva kuti chii saka vakabva vanobaya mabhatani ndobva lift yeAfrica asi panguva iyoyo hazvikwadi angu kuti handizivi kuti chii semunhu zvaitova zvitsvavo bva tapinda mulift muyamuyam bva ndaingonzwa kuti chiri kufamba chinhu chandapinda ichavharika chiri kufamba kwidza ndakazoziva kuti hatisi kunobuda patanga tiri nenyaya yekusiyana kwepanzvimbo. Takatobuda tikatevedza kapaseji tikanotena tikanosvika pane mamwe masteps so patasvika pamasteps apapo vati zvandoda kuti nditi panapa ndezvangu newe hapana pakuita sei kuzviziva ende upenyu hwako huchakufambira zvakanaka ukazvitaura upenyu hwako hukufambira zvakanaka kana kuti wafa unogona kuita sei kuti wafa. Saka ndiri munhu wekuti handina kutombozonzwisisa kana kuti ndizive kuti kana kuvabvunza kuti zvii kana kuti chii handina kutombozokwanisa kuita sei kutozviita. Ndobva vandibata pamasteps ipapo ndobva varara neni
bva vatozo tatopedza zvinhu ndobva tatonopinda futi mulift yavo ndobva tadzika vandipa mari yangu ndobva ndaenda kupi kumakombe ngatimire ipapo baba vakakutaurira kuti zvatoda kuita panapa ndezvetiri 2 ende hapana munhu anofanira kuzviziva iwe wabva wajamba kana kuti vakabva varara nini kazhinji kana vanototanzoshandisa wedhi rekuti vakandibata chibharo iwe ngo vakakubata chibharo apa vasvika pakuita zvavada kuita izvozvo iwe wakaramba wakabva wangobvuma here ipapo titore pasini ipapo kuti vapedza kutaura ipapo makaurirana kuti chii kana kuti vakakumanikidza zvii zvakaitika hatina kuchatakawirirana munhu akatonge pakutaura kwaitoita munhu anga atove closed neni handina chandakakwanisa kana kuramba handina kana kuwedhira ndakakwanisa kutaura handitozi handina chandakakwanisa kutaura ndobva watongondibata ndobva vakarara neni ndobva ndaenda kumakombe mushemushe right dauti baba vapedza zvavari kuita izvi ndokutopfeka ndokutosumuka mashoko vakataura makubuda ipapo muchidzokera newe yamauya nayo ndeyekuti vangoti usataure munhu sezvandakudza uende kuenda uchatokufambira zvakanaka ndozvavakaingotaura but inini handina chandaita sei handina chandaitaura kana kupindura kana kubvunza handina ndibva ndaenda kwandaienda bva ndatodzoka ndikatoenda futi kumba kwavo nokuti hakuna kungwa ndaida kukwanisa kuita sei kuenda kunorara iko ndakatozokera futi noti birthday rakanzi unozoya after 7 days uzocollect saka 7 days saka vapedza kuita zvavakakuita baba vakabva kupa $5 bva wati chienda kumakombe bva ndanosechesa birthday raka ndozodzoka uzocollect after 7 days saka ndakanodzokera futi kumba kwavo kuti ndidzoke kuacturas ndanga ndisina mari yekuti ndidzokere ndozodzoka futi bva ndanogarira kumba kwavo sekwababa bva ndanobva ndanogara saka pakazoita rimwe vadzoka manheru havana chavakamboya vachitaura kana kuita sei havana kwauri vakati chii hapana zvavakambotaura but anga ari munhu wekuti tanga tisingatarisani mumaziso kana inini wacho ndanga ndisingachakwanisi kuti ndigare kana mudining ndichikwanisa kutandara nevanhu ndanga ndangori munhu anga akungozvidya munhu kuti ndoudzani uye ndikaudza munhu zvanzi zvinondishatira ndezvipi zvinondinakira saka handisichazivi kuti ndofanei plus ndanga ndine fiye kuti baba vangu vakafa mafira vakaita haana kunzwisisika saka ndanda kungoti pamwe ndozvandogona kudi kusangana nazvo vakafa vachitsikwa netrain saka ndanga ndakutotya kuti pamwe ndozvandogona kusangana nazvo kana ndikataura sekuti ndanzi kana kufa unofa kubva tangogara azoti rave rimwe day handina hangu kuzoziva kuti pakatora madays mangani vana vabuda vaenda kuchikoro ivo havana kuenda kubasa vachiti vari kurwara ndakazoziva kuti vati vari kurwara through pauya vanhu vekuchechi kwavo vachivazovaona ndevekuchechi ipi kumwazha pauya vanhu vekuchechi kwavo vachivazovaona ndo pandikazoziva kuti vauya kuzoonekwa nekuti vari kurwara asi kurega kuenda kubasa kwavanga vaita ndasingazoti varegerei saka vamwe vese vaenda kuchikoro imba yavo ine 8 rooms saka ine door rinovharira 4 rooms tekunze uchizoenda kudining nekune dzimwe 4 dziri uko saka dori iriri vakabva varivhara asi ndakazoziva kuti varivhara through ndazomuka ndatobuda mumba umu ndo pandakazoona kuti varivhara tandiri muspeya yevasikana vakabva vabuda mumba kwavo ndobva vauya mandaivo ndakarara ndobva vapinda mimi vakangosvika kurara pamubhedhi pavo panda ndakarara inini pabhesi pana ndakarara vatanga kuti ngoni bata futi kubva varara futi neni kuzobuda kwavakaita umu vakatobuda vatonzwa gedhi richinokewa nemachechimesi avo aizovaona ndobva vakamuka vachimhanya vachizoenda mubedroom mavo vabva vazondituma kuti enda unovhurira vanhu vakuuya gedhi ndobva ndakaenda ndikanivhurira vanhu vaya gedhi vakauya ini ndakadzokera muspeya mandakarara muye ivo ndobva vagara mudining vachitaura vanhu vavo vekuchechi vakutonge murwere zveshuwa hashuwa ndatodza kuenda kubasa ndiri kurwara toita munamato vanhu vekuchechi kwavo vapedza kutondibata tadarika tisatenda kumberi iwe wakatoziva kuti munhu anga achirwara paya vanhu kuchechi pawakaona vachiuya ivo vachipinda mudhani muspeya mubedroom masikana vairodza kuti munhu ari kudzimbikana munhu aiva netarget zvekuti munhu aitorwara chaiko amnotshuwa munhu aive netarget yake saka ndikuona sekuti munhu wekuti vakashayiwa kuti vana vakaona baba vari pamba vanoti baba varegere kuenda kubasa vakangoti ndikuita sei ndikurwara bva bheki rangu razotobuda bva ndatotsva bheki rangu chinotora chitupa kuemployment bva ndabuda manaenda kuacturas kwasisi wangu handina kukwanisa kuvaudza sisi wangu bva ndanyarara bva tatogara 2009 iyoyoyo apa baya muna May pandakatora chitupa changu bva tagara kusvika muna August
patakazobva kwakushura asi takuenda kubulawayo pamukuru wangu watransfer kuenda kwaomine but before vaifona pafoni yasizongu vainyazozva kuti vangu vaienda kunohoda vachinotengesa kutawana vachinoda mavheji chibage vachinotengesa kumabvuku chichi saka vaifona inozva kuti pamukuru wangu vanoenda basa songo ini ndinde ndiri pano vaifona palandline yemumba masisi wangu vakandibvunza kuti wakambogeza here ndikati kugezei ndaive munhu wekuti kana ndikange ndisiri pavari ndine chiki navo ndichifunga zvavakaita but pandaisangana navo ndanga ndisina kana words kana kuti ndichiziva kuti ndanga ndichivatsamwira saka ndikutaura navo kuti vaona kuti ndakatsamwa hapana chandaikwanisa kuzozviita ndasingazozviiti izvezvo ndisingazivi kuti chaive chii saka vakabva vandibvunza kuti wakazogeza ndikati kugeza chii zvikanzi wakaenda kumaperiods here ndikati handisati so chiwo madays eusikana anonetsa kubata ndati handisati vakanditi tora kune mhiripiri here ndikati hongu zvikanzitora mudzi wemhiripiri ubaye chibereko unogona kuva wakaita nhumbu ibvi ndobva ndati ndakangoti wo ndobva ndagara saka inini usikana hwacho kumashure kwese kuku ndaitove ndiri munhu anga ane jeko ndaitoti kana mazuva angu ekuperiod ndaitorwara ndikatombofambawo neni nasisi wangu ikoko nabankuru but zvinhu zvaingoramba patazobva patakaenda kubulawayo pandanosvika ndopandakazonorapiwa jeko riya kumasowe pandakatanga kunamata kumasowe 2009 iyoyo so pandakazorapiwa jeko riya rikaita se ikapera ndopadazo andi pamudzi wemhiripiri apa vakangodaro sezvozvo patinanakuita sei anatomboita nezvavo havana zofonera vachibvunza kuti ko iwe vakatofona beki vakabvunza kuti wakazoita here ndikati nakuita sei anakumboshandisa sekuti ini ndaive munhu aiziva kuti ndagara ndine problem yejeko saka ivo kuti ndivaudze kuti ndagara ndine problem yejeko ndasina kuti sei kuvaudza ndobva tagara saka ndandine munhu ndaidana naye mukomana ndakudana naye kubulawayo pandakanobatsirwa jeko riya rikapera ini handina kuzivawo kuti rakaita sei rapera saka takazoshanyira nawo patanora kuti sindobva nhumbu yatobata same time but ini nguva iyoyo handina kuziva kuti ndatove nenhumbu ndobva ndanga ndave munhu angave nechiki ndichitomudza kuti handichakudi waita zvandasina wirira newe chichichi bva ndachisunga ndobva ndaenda kumusha kugokwe ndave kumusha kugokwe ndopandakazozviziva kuti ndine nhumbu manga mave yanga ive 2010 January ndobva ndaenda kumusha ndobva ndazoziva kuti ndane nhumbu yatove nhumbu watova February ndobva tagara ipapo ndo pandakutadza kuchanzwisa kuti wanga ava April end of March achinazobata madetsi achona but ndikufungisa chinenge yanga yave end of March ndine 2 months ndakuverenga kuti 2 months nhumbu baba vakabva vauya kumusha asi handina wanda ndamboudza futi kumusha kuti ndinechi ndobva vauya kumusha vakauya kumusha vakabva vadarika pamba pataigara isusu zvakaitika baba vangu namai vangu vakarorana satsano natsano vakaita chimombe dzoka chezvo tete vangu vakarorwa nenjodzi yamai vangu ino mai vangu bva varorwa nenjodzi yatete vangu bava vakaita kuchinjana saka baba vachibva kumba kwavo vachienda kunona tete vaidarika nepamba pedu bva vatodarika nepamba vahosi vachitotsvaga mai vangu vaona mai vasiku vatonditi koma mama vaenda kupi azoti ndakati vaenda kupi chaziko vanga vaendawo vanga vasitoripo pamba ndaiva ndiri ndega ndanga ndiripo zvikanzi tadzoka ndichikuona ndibva ndangoti wo time yavakadzoka ndakatovanzwa vachitaura navatete vachiti tichidzokera ndoda kumhanya ndikaziva kuti munhu uyu sezvo asiya abhuka panapa atozodi kuzondiona zvaataura bva ndavhara madondo bva ndanyarara ndiri mumba bva vatoya nepamba vachitodedza futi vahosi odi bva vanzwa zii vakaramba vakatomira vachitozama vaitoziva kuti nekuti ndandavaudza kuti mama vapo vakaziva kuti kana ndiripo ndichaita sei ndichabuda but ndakaramba ndakazvivarira ndobva vasvika pakudarika vakaenda kwakusati kwane mafoni aya maselfoni kuti aitoona ayo munhu ainge ane mari bva vaenda saka zvakazoitika ndizvoti takazoenda kumba kwavo namai vachitodawo kunopirawo sara pavanawo nyaya dzavo vaida kutonopirawo kuzvichemo nekuti handiwo munhu aitouwanawo saka takatozogora rubatsiro kwavari taenda kumba kwavo takatonosvika tichinosvika pamba pavo ivo vachida kutobuda nengoro nemudzimai wavo vane vakadzi 3
saka tobuda nemudzimai uyo pakati vari kumberi kwemombe mai vachitori mungoro tatosvika paipa makadii kanzi amataona takubuda kana mai handaichida kutokudi kutokuonai zvikanzi saka vakuudza mudzimai wavo chisarai nani navahosa ini ndichienda namadhume kupi vaitoenda kuchigayo nekunosiya zvinhu zvavaida kutoya nazvo vachidzoka kunogwa ndatopinda mungoro vataenda kanosvika kuchigayo kwekweyo kwakusina magetsi ndobva vatosunungura mombe vaisa joko pasi zvekuti mombe dzinge dzine tambo chaiyo vatatunura zvinhu zvavaida kuzoenda nazvo kuharare vatasiya pashopu vatatora masaga echigayo vataisa kuchigayo tichimirira magetsi abva akazodzoka late I think mapast 8 vakazouya magetsi but magetsi asati auya magetsi asati auya takatosvika kumazarodoka zvekuma 6 zuva kutodoka magetsi asati auya vakabva vangouya pandandakagara pavhuranda pandandakagara vachisitu pandandakagara so ndobva vangoti madhuwe yakatinzwe saka moza pane zvinhu zvekuti unogona kungoda kubvisa munhu pavanhu ungoti uyakatinzwe uchiti vanhu vasanzwe secret like ndo zvavakaita uyakatinzwe saka ndakaramba ndiri munhu ari kungotevera masure mavo ivo vakangodaro bva utanga kutofamba achitodzika nerodi yata ichabva nayo unochidarika nepakembi ndichitevera ndakaramba ndingoteverera masure amenoti pfungwa dzangu dzaiti uneyo usingachatofungi like vandaramba chivatevera takabva tatobuda murodhi hombe vatabuda nenga mukarodhi kaipinda kachinanga nepasaidi pamasowe so ndokwatakakaramba ndichivatevera panosvika mukagoronga imwe ndomba vakandibatira futi kechi 3 apa ndanga ndandine nomboro yedu kudhara ndobva vatondiudza ivo kuti une nhumbu kai ndikati zvikanzi ndeyani ndiye munhu akatanga kuziva kuti ndine nhumbu through vatopedza kurarama ndobva vakasomubvunza kuti une nhumbu ka ndikati zvikanzi ndeyani ndikati murezi wayo ari Bulawayo zvikanzi ko wadi kudzokera ndikati handina mari zvikanzi ndichakupa inini mari yacho yekuti uendese udzokere kumurezi wenhumbu ndobva ndati alright vakabva vanditi inini ndiri kudzokera kuHarare apa yanga yave Saturday manheru zvikanzi ndiri kudzokera kuHarare mangwana saka iwewe uchauya ndokuudza pandichasiya mari $10 yekuti uende kuBulawayo kumurezi wenhumbu ndokuudza pandichaisiya pandatotoo ndobva vatondiudza kuti ndichaisiya uchibva kumba kwedu waidarika nekwambuya mai vavo mai vababa vangu upinda payadhi pafenzi yavo yekumunda pane mushuma uri pekutanga pane mushuma uri pechi2 saka kune masvosve mamwe anonzi mafembera aya anoteta ivhu achiunganidza pasaidi pemuti so ndopa vakanoisa mari iyo ndobva vatsikira nedombo ndomaudzira vakatondidza kuti ndozvandichaita se zvandichaita indakabva ndatongoziva kuti mari yadi yasiyo ndobva ndanosvika kumbawo mangwana ndobva ndati kwaitwa nebhora kwatoita zvematonaments bva ndanoenda nekuya vananditora mari ndikatodarika nepamba pavo ndichitoti masora sei ndichitodi tichienda kubhora mari yangu ndanayo vatazoti sisi vanobva vasodzoka kumusha vandaigara kunavo kwakuchira zinga ndakanogara navo futi kupi vasodzoka kumusha kosi ndakanyora tsamba ndichinyorera uya murezi wenhumbu kuti ndaane nhumbu ndobva vanosvika uko ndobva vazozviziva vanovhura tsamba yangu ndakaita zvekuisa zvipini zvekuita kubora zvezvo ndobva vanoivhura vaverenga zvazvo mukati vazodzoka kumba saka ndanda munhu uya wekuti ndandakuratidzira kuti ndine nhumbu vatete ndobva vandibvunza hanzvadzi yababa vangu vandibvunza kati iwe ndinyatsondoita chokwadi ndinokurova ukaita sei ukatadza kutaura chokwadi nazotaura chokwadi une nhumbu kai handina kukwanisa kuramba ndakabva ndangoti zvikanzi ndeyani ndikati murezi wayo ari Bulawayo sisi wangu vanoita sei vanomuziva munhu wacho ndobva sisi wangu pavakauya apa ndobva vatonzi mufunga kutoenda bva ndaenda tiri inini nemazisi angu maviri wandoteedzana naye neanoteverera wacho avo wandotedzana naye aitogara ake kumusha patanga akutoendawo nebhizinesi rake kuti aitengesa bva tadzokera saka patakadzokera kuti takanosvika kuBulawayo uri musi wa 24 May saka munhu wandaidana naye uyayo angagara nemwana wake already nemumwe musikana waidana naye wanga akasiya kwakuchura takatotransfera tese tichienda kuBulawayo saka musikana waidana naye kwakuchura siya akabva atouyawo akasvika wachinzi akasvika musi wa 16 here indichisvika musi wa 24 same month saka ndobva tamutumira mwana ndobva auya kumba kwasisi vangu
ndobva atanga kuramba kuti ndaizi yangu chichitika netsana kusvika azobvuma akati alright saka inini zvandakuita kuti munyatsoona kuti nhumbi ngaibvuma ndakusiya chi heti yangu nechitupa kuzotaura mangwana vasiya mangwana aya paakazodzoka achitanga imandipa chitupa changu nekepi yangu tichimubva tanga kuramba futi kubva taenda kupolisi patakaenda kupolisi ndo pakazomudedzewa kubva tanogadziswa nyaya yedu kupolisi kusvika hama dzake dzatouya kubva taperera nyaya yedu yakaperera kumapurisa akazobvuma kanoona kuti adi abvuma ke nhumbi yake saka manje sisi wangu manje ndiye munhu angava nefoni cellphone kubva azofona kuna nababa uchidzawa nababa kuti chi ndozviripo yo baba munizivaya baminava ndobva vati endai naye kubulawayo kunotona kwaitopfuna change zvikanzi endai naye vanasisa ndobva vati toita sei ngatingoita zvatangwana nababa vataenda patanosvika kuya ndobva ativharira do vativharira panze ndobva afonera sisi wake mbva vatanga kutoti shauda chichichi saka ndobva zanasisi wangu wanga kuti aiso hatishaudzi chi hatichatangi kuudza baba izvezvizvi kuti tavharirwa saka takutodzokera naye isi tongototi takusiya panapa mangwana tozotivafonera taudza kuti watevera futi kumba usingoti wadi waswera panze inenzara sando zvakabva taita vafonerwa futi bheki kanzi aiwa mutomusiyai ariko ikoko tomusiyai ichichi vachiita zvekutokuramwira kuti ndai munomuramwira zvezvezvi ndobva vaiti vakafona kuna sisi wangu vakataura nasongo kutaura nasongo kuti mupe foni wonditi ibva pana nasisi wako ndosimuka ndoenda ndotara pasaidi ndobva vandiudza futi muromo wakambonditaurira before tora mudzi wemhiripiri ubaye mimba yachona ibve ndokuchengeta ikabva unouya kuno ndokuchengeta ndikati handikwanisi zvikanima inochengeteka sei saka ndaiti vachitaura ndaigumisana ndachema sisi wangu uya kuti votora foni ubva kuti helo baba ubva utosiya chi nyaya yai ndokugara kwatakaita kusvika takonana nemurume wangu takasvika pakuzowirirana kumapurisa ikoko ndobva azoti ndakwatsvagira mari ndakati inini handikwanisi kugara pachipani saka nditsvagire mari ndize ndidzokere kumusha vandatsvagirwa mari bva tadzokera kumusha nasisi wangu wamwe wandotevedzana nawo dzokera kumusha anozvika kuya kwandobva saka kumapurisa kwakanyorwa tsamba yekunyorera vabereki vangu kuti munhu uyu ndombo taiziva kuti ndiye kunoko ndeyedu kubva vaisa masignature avo vari 3 vekufamily yemurume wangu kubva ndaenda netsamba iyaya saka ndoyandanda kungoti inini ndine tsamba yangu kudhara saka zvikonosvika usuma kuti zvazodi zvazodi handini nazvo vatanosvika tikadzikira bhazi kumba kwasisi vangu makuseni ndichimuka chiri ndikuenda kumba kuna mai vatanosvika kumba vatasvika ndobva ndatora tsamba iya ndobva ndapa hanzvadzi yangu ndobva yaverenga tikanzi hazvinei garai kusvika madi masununguka sezvo manzi preparation ichatengerwa chichi vatagara hapana preparation yakauya ava vakabva ungovhunawo vakadaro saka nhumbu yakakura kusvika ndazosununguka musi wa10 October but nhumbu ikatengawa ndirodza musi wa8 bva 8 kuchiedza bva kwaedza ndikaswera ndikarara chingorwadzwa nenhumbu kukaedza futi amangwana vandasunungawa musi wa10 October saka pakabva pazoita ndaifambirwa hanzvadzi yangu mudiki wandiri aitoendaona mai guru ndichienda kunotsvaga namato kune machechi one maprofita akasiyana siyana ndichiuya ndichimwiswa mvura iya ndichikushiwa ndichidii handina kusununguka ndokuzoita pankuru wangu sisi wangu mwana wasisi wamama wangu murume wavo muprofita wekujekenisheni yakazodedzewa ndobva uya ndobva azondinamatira hana kundibata infect kundinamatira kandibata munhu akangopfugama kunibva tange kunamata ndobva angotaura kuti mainini vane shoko ravanofanwa kuita sei kutaura saka muchishona ukangonzi une shoko zviri pachena kuti ninge uchinzofanirwa kudi kudura ndobva mai vati uri kunzi une shoko taura saka ndandarwadziwa ndanga ndaneta saka muroora wangu hatina kuziva kuti pane muroora wangu anga ari pahwindo imba yandakatobatsirirwa yanga isina denga yanga isati yatombopera yanga yangovakwa chete isina kutopfirirwa saka ndomandaive mai vangu vanditi saka ungarwadziwa kurwadziwa kubva ma2 days dese ingorwadziwa chedzangotaura ndobva ndakavaudza but maza zvemunhu anenge achirwadziwa control voice ndobva ndakataura muroora wangu bva azvinzwa ari panze uya iprofita uyo andakana kutozvinzwawo bozi munhu aitokuzawo ndimi dzake dzekuchechi achitokuza achitoita noise haana chakaro munhu akanzwa munhu anga ari pawindi wakati chiipa ndakatovaudza kuti
bamunini baba ubhei vakandibata ndibva mai vatoti so zvakaoma ndikati ndo zvakaitika atinambotora time mukadzi wabamukuru vangu vaya vaisisi vangu vaya ndiwo mbunyamukuti vakabva vatopindawo nguva iyoyo vachitobvawo kumba kwavo vatopinda nguva iyoyo ndobva ndatoti ndarwadziwa ndaneta vachitondibata vachinitarisa-tarisa pat ndobva toti mwana akutoita sei akutoona ndozvichitange katorova ndokungaisa nezuro wacho bva toti mwana akutouya bva vatondibadziza paya pana ndisina kana pawa bva vatondibadza ndobva ndati ndasununguka handambotora kana 30 minutes ndabva kusitaura kumba ndatosununguka mwana wangu saka kuzobuda kwakaita nyaya muroora wangu yauya akabva aenda kufestival yamama vangu takasiyana vana baba ndopakaenda ndopamusikotaura kuti vatete kusununguka vakazoita vakazodura svika vakadura svikanzi vakadura kuti ndakabatwa nababa ndakatinyatsokunzwa kuti baba upei ndo vakaita sei vakadura ndobva hanzvadzi yangu yavo shoko rakatanga kutofamba kunze uku kumba risati radzoka ndobva hanzvadzi yangu yazodzoka kaudza mai vakati kozi ndandavatsindira ndakatovatsindira ndikati musambozvitaura mukazvitaura munondiurayisa ndakaindisaita sei ndisataura munondiurayisa ndobva mai varamba ndaita vekutokwenya mai vangu kuti musambobvuma ndinofa saka hanzvadzi yangu yaya yakabva yazoudza vamwe bamunini vekwasekuru vadiki bva vavaudza bva vati kuri kunzi mwana akadura mukoma wenyu ati iye ari kuita sei ari kuramba ndobva bamunini vaya vandidedza namama wangu bvataenda nehanzvadzi yangu festival yekumba kwedu manje kufamily kwedu bvataenda bvatanobvunza ndobva ndararamba vakatoti taura chokwadi hatina zvatombokuita saka ndanda kufunga kuti maungandira vakaita vanhu ava vaya vauya kuholiday ndikati family yekwedu ndoiziva anorova ndikati hapana ndofanira kurohwa manje kuite zviya zvekunzi ndofanira kutaura kuti ndataura apa ndakuchichirohwa manje ndakaramba mai ndichita vekutsunya kutotsunya kudai kuti musambotaura musambobvuma bva zvapera ndobva yapera yakadaro vakadzi vababa vana vakadzi 3 ndobva vandidedza varipo 2 mai vakuru nevepakati bva vanditumira shoko vandati mai uko handini ndindogo vanogona kundirova futi vanhu vaya handitosi vataenda namai vangu ndosvika kuya kubvunzwa ndati nhema chaidzo kuna zvakadaro zvingaitika akuramba kuti be ndikati ndife hana kuchitaura vatagara saka zvakazoitika ndizvoti takatozogara mwana wangu ndakatozomuyamwisa kumurumura baba vaenda asingachasangani ndanga tisingachatomboonani nyange pandanga ndakuzoita zvemene ndakazoenda kumendenenzi mwana waya murume wangu akatobvuma kumendena mwana wake but baba vaenda tatavaone mafoni manje zuwa maselfoni but anambogara ndazoita sei ndazotaura navo takatogara nguva refu ndasvika mwana wangu akakura ndikazoroorwa ndatokukadoma kwana ndakugara nevamwe sisi vahombe pandazoroorwa nemurume wandakazoroorwa naikoko but takatanga kunetsana chinhu chatainetsana ndaimuramba mumba ndairamba bonde ndichokuti handina kana mafeelings handidi murume but kuti ndizvitsvage kana ndizvizive ndaingoti handingodi kana kuti ndoita zvokuti andibhowa zvimwe zvezvezvi bva ndaita mwana wangu koko but tiri vanhu vaingonetsana ndakatanga kuita nhumbu yekutanga ikabva ine 3 months bva ndazoita yechitunhu bva ndabata mwana wangu bva tazobva kukadoma kwakani bva tanogara kukariba kubva 2010 pandakasununga mwana wangu baba vanambogara ndataura navo asi foni namba dzangu vakatogumisira vanadzo inini dzavo ndinadzo but tasingaite sei tese bva ndichazoenda kukariba ndichigara kukariba nemurume wangu tine mwana wedu 1 uyu anga ari kunagogo akura kunagogo wokutangawo baba vakazofona yanga yave 2018 from Norway ngofona ndakadaira ndakanava ndakadzikisa voice zvezvekuti munhu anondibhowa ndiri kutaura naye vakangoti madhure ndikati makadiba chipo wakadiko kutaura voice rakadzikira ndikati ndohwazino zvikanzi mushonga wezino kutobiswa uripiko mazuva ano ndikati ndiri kukariba zvikanzi kubviswa zino ikoko kunoita mari ndikati handitomboziva zvikanzi kuno kuharare $20 saka ikoko chibvunza kuti rinoita mari saka inini ndichakutsvagira $10 ndokutumira wozotsvagawo $10 kana kuchinzi $20 kuno vanangoti ndichikata foni ndakafonera mai vangu same time
ndikati mai ndafonerwa nababa upe handizivi kuti zvauya sei patova nemakore tisingatautise but nhasi wangofona from nowhere handizoti kwakanaka here kubva vatoti amene tongozvisa kuna Mwari togoza kuti chii kana tanyarara ndakabva ndabva ndiri kuchechi kwandaienda imwe yepostori so bva saka taenda kunobata munamato pamba pemukuru wechechi iyoyo bva taenda pandakanosvika kuya ndatonamata topedza ndichidzoka kumba murume wangu pandakabuda ngasipo ngakubva pandakadzoka pamba ndakasvika ndikashamisika so murume akasvika akaturunura hembe dzake dzose nebhutsu dzese zvinoti zvake akatakura ndikaona mumba muri janja kuchi chamboitika ndikuda ndikuona kuti hamuna monaki hembe dzemurume hadzimo ndakashaya kubvunza kubva ndangogara kana kubika ndakatoshayiwa simba rekubika zvauti kozvii zvaitika ndobva azodzoka vasvika zvikanzi madhuwe handitoona zvaitika ndikati kuchii zvikanzi handidi kubvunza ndambofunga kuti gari takaparadzana izvo kwakanaka here chabvunzani zvikaindozva ndatopedza ndobva aenda bva ndarara nemwana wangu kusitei ndobva ndamukana bva ndaenda kuchechi kuya ndobva ndanosvika kuprofitiwa kuti amai ndaona mhepo yauya through phone mhepo iyi yauya through phone ndaona mapeka hembe dzenyu mati ndakuenda kutiza murume ndobva ndatoti matonzvenga zvakatoitika but ina ndisi ndakadi ndakarongedza murume ndiye akatodi akatorongedza ndakatotizwa nemurume handitozivi kuti chii chakaitika ndobva vanditi mhepo iyi payakauya imi makakasira kusuduruka isati yabata ini saka murume pakazosvika akaona mhepo iri pamba ndo yakabata iye maifanwa kutakura imi mhembe muchidi muchibuda fandatungusha saka todii takagara ndikatanga kupiwa muteuro mvura ndichigeza ndichigodiko akadzoka pave paya asi kudzoka kwakaita panga pasina kuita panga pasina 2018 iyoyo 2019 muna March ndo pakazonyatsa kutobuda zvekutobuda kutotakura hembe dzake kutoya negirlfriend yake kutotora hembe kutoenda ndakagumisira kuti January wese February ndaenda kunyatsoza kuti baba vari kwamainini ndichingosara ndoga ndakatambura zvekuti handina kana mataurire kuti ndingati ndanga ndakaunda pandine nhumbu yemwana wangu wechitu nemurume wangu ndakangosvika pakurongedza ndoga kuti beta ndirenda kubva ndarongedza ndobva ndadzokera kumba dzokera kumba kugokwe kwamai anosvika kuya plus nguva yese zvinhu zvese zvandaitaura zvekuti zvakaitika kugokwe haisisiri gokwe imwe chete nekwandakota kugara zvinezvi izvi zvakaitikira ugokwe south inonzi kwachief jiri izvi zvokuti ndakazobva kukareba ndakuenda kumba kwedu ndanga ndakuenda kwane mangu kwataveiko zvinezvi namai vangu ndakazototama uko ndobva taenda ikoko saka ndakazosvika kumba ndakatogara sununga mwana wangu ava communication ndakati sina vakangondifonera ipapo chete vachida kuporonga hatasina kana communication ndobva ndadogara kumba kwedu ndobva ndasvika kusunga mwana wangu tsvaga mabasa kushanda nongoshanda mwedzi 1 wechi2 wadzingwa basa nongonza tafunga kuvhara ndakashanda pamwe pashopu svika tafunga kuvhara shopu pasi kunyatsa kufamba panonzi pamuti mutema ndashanda pamuti mutema paya handina kuziva kuti panzi hapasi kutengwa sei izvo zvinhu zvichitengwa ndichingobva pachitoya business ichiramba ichienda mberi mari yangu handina kupiwa maitikira zvazvangu ndina kuti ndikashanda basa handigari pabasa pacho mari yacho handipiwi zvisingachatombonzwisisiki but before ndashanda pamuti mutema ikoko yanga yave 2020 ndakafonwa nababa vaya vekumbondibvunza vaya kuti wakabatwa chichi ndikaramba vakazofona ndikavaudza kuti baba paya chokwadi paya ndaitohla kuzi ndandaudza kuti ndikataura ndodi ndinofa plus upenyu wangu haunditi zvakanaka sandaiti pamwe ndokuprotecta upenyu wangu kuti undidi undifambire zvakanaka but hapana chiri kufamba ndobva vanditi saka chiuya kuHarare tisangane kuHarare togara nyaya iyi pasi sedare remusha nyaya iyi tese igadziriswa takauya tichiti tinogarira nyaya pasi saka takaenda kwabamunini mwana wasekuru vadiki ndokwatakaenda kuSouth Park ndokwatakaноungana ndobva vati sekuru vekwagutu ndo sekuru vasara iye zvinezvi ndobva vafonera bva vauya zvikanzi dati mutaure nemwana wenyu tigarire nyaya yakaitika ipasi tione kuti zvakafamba sei sekuru ndobva vaenda kumba kwababa vanogara kuNational kana paTen napita start
ndobva vaenda kuyasekuru vachinoda kutaura nyaya iyayi. Baba vakatiza havana kudzoka kumba kusvika sekuru vabva vakadzoka kuSouth Park vakati vakazofonerwa vasvika zvikanzi ndadzoka ndandiri kubasa saka chiuya zvikana sekuru ndingadzoka futiko saka iwo chiuya kuno ndobva varamba haina nyaya haina kudii haina kugarwa pasi ndipo ndakabva ndati saka zviri pachena kuti baba vaita sei vanditiza but inini ndiri kusangana nemaproblems kumurume handisi kugara upenyu kuti undinakire hapana chari kunaka vakanditi ndikanyarara ndi upenyu wangu kuti unake but handina chandinoita sei chandiri kuona saka pera nditi hangu mapurisa ndabva taenda kumba repolisi ranovhurisa dhoketi vatamirira court day takagara takazonzi court day ndave kushanda kumutsi mutema ndobva taenda kukoti ndobva taenda kukoti kuya chinonzi tiri kupinda mukoti semunhu ndakambopinda mukoti yemantenance saka ndaingoti saka kuya tingawana hanhu anotonga pamwe angangofanana neupi uyo andakamboona takanosvika kuya takangonogara mai vakangozarawo vanhu mavaizodedzwa mazita vachizopinda mukati kwavainotongerwa kwacho kana najaji wacho ndimuzivi handizivi kuti aiva akapfekei handitozivi kuti nyaya yachona mukoti inotongwa zvakafanana munhu akanditonga kumantenance kuya ndiye umwe chete here anotonga idzi handitozivi hana kutombomuvaona kana jaji wacho ndobva ndangozosvika pakudedzewa vatanzi ngatikwidzei kumusoro kumaofisi bva takwidza kuya ndobva tanoona hanzi ndipipi ndakazita zvokuudzwa ndipipi ndobva pipi uya anditi nyaya yako ndeyekudhara yave nemakore akawanda haisina value ndobva ati ndiri kuya bva abuda bva aenda mune imwe ofisi ndobva azouya achinditora bva taenda muofisi imwe ndobva tanosvika mune umwe murume handizi kuti ndipipi futi here bva asvika futi akataura same thing zvikanzi nyaya yako hai kana chiri chinhu chii chakatoexpire yaikudhara haichatomborina kana value ndiyo wakaripota nguva yacho iyoyo handina chandakakwanisa kutaura plus ndaive ndina lawyer wandaive naye kuti ndinzwisise kuti ari kutaurana kuti chii vaitaura kuti kudii chimwe chirungu chaijamba ndisingazvinzwi saka ndizoti vaiwirirana kuti zvazviri kuitika zviri right here kana kuti hazvisi right here handina zvimwe zvandainzwa ndobva ndati asi chandakanzwa ndechekuti lawyer akatombotaura zvokuti chitipai doketi doketi harina kudi arinobuda lawyer uyo akabva ngozobuda akati ndakutizokera kuti ndakutodiwa futi kwaari izvezvi zvinobva tobuda zvikasara michipiwa doketi ndobva bamune vangu vauya vaya vanofamba neni vaya vauya ndobva vati doketi zvikanzi doketi tiri kutoenda kugweru saka inini zvamuchatoita muchatozoenda kugweru ndokwamuchanosangana nedhoketi renyu vakati no imimi tipei dhoketi redu tiende kugweru takanyima dhoketi ndokutobuda takanzi muye mangwana vatabuda ndobva tatoenda ava vakabva vatobuda ndobva vadi vatodzoka kungwarara tadzokera kumba mangwana acho ndobva tauya futi taenda pakoti paya takanzi musvike na8 tasvika 8 dziya zvikanzi amirai mozouya kuma11 dzakasvika tikapinda zvikanzi mirai mozouya kuma2 dzikakwana but hapana chatakaita se chataimirira takanyimwa dhoketi ndo maperero akaita nyaya hana kupinda mukoti ndobva ndangosiyana nazvo vanatogara ndiri munhu wekuti ndakatombozama kunoroorwa kumwe but zvakaitika zvachona zvinongori complicated hazvina kutonzwisisa kuti zvamanya kutochicha nyaya kutora nzvimbo takakonana tega tega vana vamai vangu vandakazvarwa navo vanga vari kuSouth tichikonana tega tega kuti wasaindire kunororewa hazviti gara pamba mama rambai kuti arorewe rambai pfuma yake torai vana vake muende navo ikoko kuvigwa vana ndiri mwenga ndikati handisanamboona zvakadai pera nditi ndidzokera ndikadzokera kumba kwedu tagara ndopakazofunga baba vaya vakati mwanangu tsvagago basa wezi kuti urorewe ungarorewa but nyaya yakaitika kumashure kwekava inongori newe saka umbovake futi mumusha uchangofamba uchingozvara vana uchiita sei uchidzoka pamba ndakachema zvekurwadziwa but ndakangozogumisana ndangozvitambira kuti ndozvatovepo ndobva ndaenda kubasa kugweru pakutanga ndisati ndaenda kuJoburg ndakaenda kubasa kugweru ndikanoshanda mwedzi 1 pandakashanda ipapo hanzvadzi yangu mwana wamai vangu first born iyayi ari ega uya akabva arwara ari kubulawayo mwedzi wangu wakutopera ndatozizwa kuti awarisara ne2 days ndikaudza munhu wangu kuti ini ndini ndiri muno ndega vamwe bhudhi vari kwajiri uko kuri F plus mara havatorina saka ini ndikuona ndiri padhuze pano pagweru rega ini ndiriona hanzvadzi yangu iri kurwara achingoti handisi kuona maso angu asi kuona
kuti regai ndinendodi ndomuona mai wavo vakandinyima mari zvekuti takachema kugwadzo kuti mari 2 days dzasara kuti mwedzi upere woninyima mari shuwa vakangozondipa mari iyaya ndakaita vekutiza pamba pavo ndichinotsvaga rimwe basa kwe kwandakaenda kuya kune rimwe basa ndakabva hanzvadzi yangu ikabva yazokwira bhazi ndobva yaenda kumusha kuna mai achirwara kudaro akaenda nemudzimai wake ndiri pabasa paya pandakati pechitu pandawana mukadzi wachona murume wake ashanda kwaMutare iye aishanda kuGweru ndobva ati murume wangu BP yake yanzi yakwira ndobva aenda kwaMutare saka ndakanosvika apa ndichinogara apa nehanzvadzi yemukadzi uyoya asati atovepo akangonzana itsvaga musikana ndobva ndanosvika ndobva ndagara 3 days ndobva ndafonerwa kumusha kuti hanzvadzi yako yadi yanyanya kurwara ndobva ndakwira bhazi kuenda kuGokwe ndosvika kuGokwe kuya tichinoenda kuMasuwi tinorana nehanzvadzi yangu kuMasuwi kuti vave nani zvavaitomboita muMasuwi vachonzi vatochinja plus iye munhu aitonditi tete ndimi muri muno yaimundiona bva ndaenda chinomuona zvikanzi tete maita basa matondiona chichi hatinazoti kwaitwa kuonekana ndichimuka mande ndichidzokera kuya kwandaiti kubasa kunyuwani kuya ndichinosvika kuya mande iyoyo abva asara achitotanga futi kuwedzera kurwara kutotaura kwaiita pachidya tichitoti zvave nani zvazvakuti zvedu kutooneka ndinosvika kubasa kuya ndichigara ndakagara amande iyoyo ndakasvika manheru ndakatorara ndakatoisa foni kudining ndichiti handidi kunyangadziwa ndikaisa pasilent ndikati ngaichaji iri koko ndikaisa pasilent pandakazomuka ndinga ndakatomuka kuma1 ndakati foni yangu iri kuchaji yatoita pungu ndichinoita kuendikwana pane mamidiko evanhu vekumba akatowanda mameseji nemameseji ndichizofona back zvikanzi zviri kupi takangogara hanzvadzi yako yaruma muromo akutamba nhova aruma mazino kubva kuma9 manheru musi wandabva mande iyoyo makuseni manheru acho ndopakadaro ndikasandodii zvikanzi itodzoka ndichimuka makuseni chipiri ndichimboti ndiudze mai vaya kuti ndadzoka asi kwanzi futi kwadi kwasara kuchidai ndichiti saka ndodii mari futi handina saka ndaishanda padhuze nemwana watete vangu ndaishanda naye kuGweru ikoko ndobva anditi ndokukweretisai mari muendi ndakazofonerwa kuma2 zvikanzi zviri kuno zvatoyasibasa andouya kubva kumanheru kuma5 akati munhu azodi azotoshaya ndakwira musi wechitatu mbva ndadzokera kumba ndichinosvika kumba ndakuti ndakuchifonera mai vaya hanzvadzi yangu yakatonovigwa kwajiri ndokune musha wake ndichidzokera ndichiti sezvo vanhu vandoviga uko chirege ndichifona kuna mai vaya kuti ndakudzoka kubasa ndakaudza kuti ini nditori kwaMutare izvo murume wangu shuga yatokwira futi saka ndatodzokera futi anzi shuga ane shuga neBP saka zvese zvakwira ndakutodzokera futi kwaMutare kumurume wangu saka kumba achitombomirai kudzokera nekuti mwana wandaida kuti mugare naye muchinoita zvekuenda kuchikoro nditori naye saka ndakutokutsvakirai kumwe kudi kukushanda pandipa namba dzoumwe waiti nditsvake kushanda kukwera mari yacho ndaiudza nguva yanga iri 6 mani madays andakashanda pamai apa handina chandakawana hangu ndikangoti haisi problem kubva ndatanga futi kutsvaga futi rimwe basa kubva ndariwana mukweko ndikazoenda kubasa kukweko ndichinoshanda kukweko ndakashanda mwedzi 2 November naDecember ndobva ndakabva ndazouya ndichisisa nguva uya kumusha vakazopiwa mari nababa vekumesina vakazondita ndiende kutoka vokwata ndinoziva kuti matambudziko nekutsanangura kwari kuita tichitarisa kuda kuti zvinhu hazvisi kunyatsokumirira zvakanaka ndoziva kuti wafamba kudzin'anga dzakawanda kana kumaprofita akawanda uchinzwa nyaya dzakasiyana-siyana usingatauri zvako mazita even kwawaenda chii chakuitika muupenyu hwako chazosvika pakuti uti nhasi pazuva ranhasika aininika rega yangu ndibude pachenaka ruzhinji rweZimbabwe rimbonzwawo nyaya yangu uyo zvakazvichida kunogona kunge kuine 2 kana 3 vakasangana nedambudziko rekubatwa Chibharo kwandakaitwa vakanzi usataure vanyarara nhasi upenyu hwavo hausofamba zvakanaka chazoita kuti uzoti aininika regai nditaure kuti zvangu ndiriwe kwaGotore ndakaramba ndichinyara hapana kwandinosvika chii zvakuitika izvinezvi ndiri kuJoburg nyaya yemabasa iyayi yekuti pandoshanda ndogona kushanda ndonyimwa mari kana kuti ndoshanda mwedzi wani basa ropera zvakanosvikoitika futi ende ndiri kubasa ikoko ndanda kuti ndikashanda ndorwara ndiri kubasa ndikaenda kumba ndogona kuva ndiri right but pandinenge ndiri kubasa ndinchirwara ndoshanda kana mwedzi 2 basa ropera ndonyimwa mari
pane ndakagara pamba ndichitsvaka kuti ndishande nendiri right ndisingarwari ndikangoti ndawana basa ndorwara ndiri kubasa ikoko ndakatanga ndinzwa musoro unoti ukarwadza ukavhara ziso kudai worwadza netsinga apa zvino isingagoni kucheuka mangwana unenge usingarwadzi ikoko unenge uchirwadza uko kusvikira mangwana unenge uchirwadza pakati uchitanga ukatsemura so ndofamba ndoudza kuti dambudziko iri rinotori dambudziko hombe lazima basa muchatsvaka mugoshaisa ndakazofambawo ndikambobatsirwawo nemaprofiti ikoko ndobva ndazowana basa rakanaka rekushanda Monday to Friday mari yangu yakanaka ndiri pabasa paya kurwara hakuna kumira ndakaramba ndichirwara but ndaichinga ndichingoenda pandakazopedzera ndaona kuti ndiri kutokuvara ndiri kuenda kubasa ndichinozvimanikidzira kushanda ndaishanda Monday to Friday ndichinzwa musoro uchingorwadza Saturday kana kuti Friday manheru musoro unenge wakapora Saturday ndotoswera ndichitofamba muJoburg town ndichitotsvagawo zvandikutsvaga Sunday ndotoenda kuchechi kumasowe manheru esandi ndotanga kunzwa musoro wakurwadza zvekuti ndotanga ndichiti pamwe ndatsva nezuva pamwe izuva kana kuti imhepo sezvo tiri panze kana kuti ichando kune bato dzangu ndoenda kubasa zvekushinga but ndakagumisira ndakuti ndichishingirira kuenda kubasa ndakadaro ndakazogumisira ndave neproblem yekuti ndinozoita kunge ndaingoti ndiri pabasa ndounzwa kuti sekuti ndiri munhu aona mavhidhiyo epono ndotonzwa kuti ndafila nyama dzangu kuita sekuti ndaona zvinadzadzi ndongonzwa kuti nendatobuda ropa ndozvakazogumisira blood ropa chaiyo kunengo yako isikarudzi ndozvandakaguma ndalo ndikapedza kudaro ndonzwa musana nepazasi peguvapa pachirwadza zvekurwadza zvokuita sekuti munhu ari kuda kubatsirwa ndopandakaguma ndalo ndoenda kumba ndikasvika kumba ndichingopinda mumba ndairohwa nebayo pamwoyo chaipo ndichibuda raisingabudiri pakati nepakati ndaibudira pasaidha ndichibaya uko ndichibudira pasaidha saka ndozvandakazosvika pakuti beta ndidzokere kumusha nekuti mukufamba mufananguro ndinenge ndichipiwa kuti problemu iyo yekubatwa kwakaitwa nababa ndo zviri kusimudza zvese izvi ndo zviri kusimudza zvese izvozvo saka ndakamboti ndati ndidzoke ndichise ndokuna baba kwacho anditi ndiuye nditsvage rubatsiro saka wakaendera kuna baba? Kuna baba ndakaenda ndakanosvika musi wekutanga ndakasvika havana kana kutombura kutaura neni asi makatomhoresana? Takatomhoresana makadii vachitozvifambira vachibuda mugedhi mavo vachitoenda mumota but ndakaenda nehanzvadzi yangu ndobva hanzvadzi yangu yachiti tauya kuzoonawo imimi vakati sezvo hanzvadzi yangu yakambotaura navo before inisati ndauya vakati ndakakudza kuti handikwanisi kutaura nevo handikwanisi kubatsira nyaya yavo angatovaudza nyaya yekuti anga akavaudza matambudziko matambudziko waari kusangana nayo kubva varamba bva vaenda vatabva tika mukadzi wavo wepakati kubva ati vakaramba kutopinda kuti tipinde kana mugedhi mavo vakaramba vakabva kuti handi tinotauririra nyaya dzedu tikanoenda kurefu ndibaba kana kuti mudzimai wachipi amai ndibva tanotaura nyaya dzedu kuya ndibva vasosvika pakuti zvandingatokuudza ini zvekuti pamakanotaura nyaya idzi naamai mai vaudza vaindibvunza kubvira pakutanga kuita nyaya kuti waimboramba sei zvakaitika sei ndikavanodedzera zvese ndobva vati zvandingatokuudzai apa zvotiri zvinopadoka muna kwekuenda baba varamba kuti muchese vataure nemi varamba kuti mupinde pamba sikaina ndingakutambiri motoenda kumba kwemwana wangu but yotoita secret musaudza chii baba vachiziva kuti ndokwamaenda kumba kwemwana wavo mukomana mukuru pane paanobika machips ndopatika musvika kugara ipapo ndobva vati yakatonorara iri pamachips apa anobika machips pundu papavo hanzvadzi yangu yakatorara ari papo pana mukoma wakewa ndobva ndazoya ndikataura nemuroora before kutaura nemuroora mainini aya vakanga vatiti ndaiwo tichiri baba wapaya vakabva vazouya nemota nevamwe bhudhi mwana wamai vakuru mwana wababa ari mwana wamai vakuru bva wauya vatagara mumota muya ndobva atanga kubvunza hanzvadzi yangu yo maproblems akasanganawo ndichichi vachimutongesawo vachiti ye waimbotaura rafu yechichi zvemumagrupu emufamily bva vataura nobva vanzwisana zvasvikanzi ndakunzwawo kuna tete ini yenyu ndeipi nyaya mangana ndobva ndavaudza zvese ndikati kunyara ndakutosiya ndikatsokuda chokwadi zvekuitika ndataura
Tisataura nyaya iyi vakati atidi vanhu vanorekodha, atidi vanhu vanotirekodha, atidi kuna vanhu vanorekodha tichitaura ngatidzimei mafoni. Ndakadzima mafoni angu ndine tu, but vasingatobvozoti ndine mafoni tu, but ndakamadzima ose ndikamatambidza mama. Hanzvadzi yangu ikadzima ikadi vatambidza mama vakadzima yawo vakatsveta ipo pai, but uyo haana kudzima foni, ndiye munhu aitorekodha zvadaita sei zvatitaura ndikati haina nhapasa nangu boza ndinotaura zvinhu zvekudi zvekufunga. Ndobva takaenda paya tapedza, ndobva hanonga takataura nyaya iyi ndofunga kutanga kuma10 usiku kusvika kuma2 kwekunze kwakuedza. Ndobva tazodzokera paya pamusika paya ndopakazouya murora mbazo nditomba ndazonorara. Tichimuka makuseni ndobva vana mai vai vatifonera pafoni vachikanzi uyai kuno uyai kumba, kune vamwe mainini vadiki. Saka mainini ave pakati vanga vati tinorarawo sezvo vanga vati ngaite secret, musazikanwa kuti marara kumba kwani kwemwana wangu. Vakabva vafona vachiti uyai mumbogeza, uyai mugeza. Ina ndatomuka ndikageza kumba kwemuroora kuya kuyo. Saka mainini vaivanzigwa ndi avo vanga vasara kumba kuti tizive kuti akanorara kupi. Vataenda kuya ndobva vanoti baba vabuda, tambotaura navo vabuda, saka tati uyai mutaure nyaya yenyu muchigeza muchiudzawo mainini ava sezvo vasina kudi vasina kunzwa nyaya. Bva ndataura nyaya yangu apedza ndobva vati chindai baba vangatosvika muri pano, saka muindepi? Tikati hatina pekuenda, saka tichakutendera mandi tidzoka todii futi totandira paina mukoma, bhozi mukoma vanochaisa makuseni. Tika tidzoka futi totandira nani namukoma torara futi pa. Vataenda manheru ndobva takanorara futi kuya. Mangwana ndobva takunzwa mukoma waya vakuti manje mukazoramba muchigarawo panapa zvikazobuda kuti muri kuchengetai zvinozondiomerawo. Ndizvozvo ndobva tabva. Ndizvozvo tanga tiri vanhu vekuti tanga tichiti tikaswera tichifamba mutaundi kana mumbare muchingondeya manheru toenda mumbare murengi musika tonokwira mubhazi toita kunge vanhu vada kuenda nebhazi riya rikanzi riri kubuda kana kuma3 toburuka toenda mune riri kumashure. Riya rikabuda na5 toburuka toenda mune riri kumashure rinobuda na8 kana rabuda tozati kwakudziya tofamba. Seizvozvo ndobva nzodzi yangu yati ndakambozviita, but imi muri munhukazi hatichakwanisi kuti tiite izvi handei kumba, nekuti mukoma mwana wababa ari kuchina ndiye akazoudza mainini ava kuti ngavatombotanga vatombodzokera baba vatange vafunga kuti vanoda here kutaura navo, ngavasamanikidzira kutaura nemunhu kana asingadi, saka ngavambodzokera. Ipa takabatadza tikaenda kuita kuti mwedzi wakanopera tiri kumusha, bva tadzoka tikati tinotaura kuti navo kuti zvinhu zvinenge zvadi takunzwanana pamwe vafunga. Takanosvika, tichisvika takaona mainini vaya vatikamboona pakutanga ndobva vati baba havapo vachiri kubasa, but kuti mupinde mugedhe futi hazviite sei hazviti, plus nemadzoka sei musina kunzi chidzokai. Tikati takaona kuti mwedzi wese daudzokera kumabasa. Zvikandzokera ikati ina ndingadzokeri kubasa bhosi kubasa kwachona ndokwandisiri kukwanisa kushanda ndichirwara, saka ndingadzokera ndingazowani futi mari yekuzodzokera kubva kujobe kudzoka futi ndichingofambira nyaya iyoyi wani. Bva vati saka mheno baba havapo. Bva vapinda mugedhe tikati kana mimi muchiti mugedhe hatipindi baba vasipo tichavamirira voita sei vouya. Pavanouya ndo patichapinda mugedhe, havana kuuya baba takarara pagedhi ndopatakarara nechando ichocho takarara pasaidi pegedhi kusvika kwakaedza. Baba vakazoya makuseni, mainini vai vaiti vakambobuda kuti vakambouya vakati kwai ichindai kumba kwani mwana wavatete mutokwira muinde munotaura navatete kupi. Tikati hatisi kuenda, tikati alright hatitoenda takuchisiya mabhegi, chirege tisiye mabhegi, tisaramba chifamba nemabhegi. Vakaramba nemabhegi mumba mavo. Tikati saka kana muchingade mabhegi isu kwatiri kuenda uko kwamuri kutenda tinda. Vatarara paya punga, baba vabva vazoya makuseni navatete first born yemba mababa wangu vauya. Vakangosvika ndobva tati makadi baba vadavira vapinda mumba ndobva vabuda. Vakabuda vakabata mapepa, mai vane bepa rekukoti kuya kwavakanzi discharge magore. Isu hatina kuenda, hatitozivi kuti yakapera sei, yakaperera ivo ndizvo kuti yakapera sei. Ndobva vabuda mvaenda kumapurisa papolice station pavo kustodart. Saka pepa rakatichengeta makaenda kukoti rini gore 2020 oya kusvika izvinezvi vakanga vakachengeta 2023 vanaro redischarge. Vanaro ndobva vaenda kuya uko ndobva tauya tikatorwa nemapurisa. Vataenda tinosvika kuya zvikanzi
inyaya yeiko iri kumboitika. Hatina takangopinda muchajofisi levanza ngatibude titaurire panza. Nani manje? Nemapurisa. Mapurisa ivi padare. Patasvika tikataura tikanzi inyaya yandi haina nidi kuti ndivepo. Ndezvefamily itai sei? Taurana. Patataura vakatouya umwe uya anga adaro ndobva atochaisa aitochaisa pamuseni ndopauya umwe aipindawo zvidhini ndobva atotibvunza kochii patataura tikanzi kana muri right itai sei? Taurira naye notiwo ndo vakatoti haiwa tiri kutowirirana tiri kutonzwanana zvanzi taurira naye tataurana paipai takagumisira patakazobuda kumapurisa tichitaurirana takawirirana kuti isusu ivo baba vakabva vati hainini kufamba handikwanisi kufamba nemi nekuti ni chechi yangu haibvumiri. Chechi ipi ngaitaurwe isuda chechi kwangu kwaMwazha hakubvumirwi kuti ndinde kune mamwe machechi kana ndifambe mudzin'anga handite sei handite nezvazvo vatati aiwa hazvina kushata vati regai tinotaura nabamunini munin'ina wavo taura nabamunini vainde nemi vatabva paya takuenda tasvika pagedhi pavo havana kupinda mugedhi vakaramba vakamira pagedhi panze tiri vatete ndo vakapinda mupamba vabuda ndobva tauya tikamira pagedhi vatete vakati zvandakuwa makumbo nekumira zvikanzi handi tinogara pamadhina ekustoda padhuze nepahosha ipo ndopatikanogara bva vafonera baminongo asingapike foni vari kubasa vanoshandawo kubasa kwavo ubva hanzvadzi yangu yati ini chirege ndise ndimanye kubasa kwababa ndinovaudza foni havasinayo pamwe inenge iri kuri ndobva aenda zveshuwa ndikunotaura navo ndobva baba vati wamupa mhinduro yekuti chidzokera ini ndikachaisa ndouya asi chandingatoita ini ndechekuti ina handingaindi nemi ndiri ndega kufamba nemi ndiri ndega asi kana mukoma vakati ndofamba navatete yauya nemhinduro iya ndobva vatete vati aiwa hazvina kushata todi toenda nemi ava avone chechi yavo yekwamwazha isingabvumi vosara takagara takaswera tiri pachigiraundi papo takatanga takagara pazvidhina tikagumisa tagara pasi muloni kuswera tiripo tiri 4 ipapo ndobva tazobva vataenda kumba kwabamunini vanhu kwakatova kuma pasi 5 vataenda chinosvika kuya bamunini varikaona vasiku vari kubhawa hanzvadzi yangu ikatevera bhawa kuya ndobva vanouya vauya ndobva tataura nyaya iya ndobva bamunini vagumisira vati imimi mukoma chiri kumboita kuti murambe kuenda chii imimi ndimi baba vakuru ndimuri kunzi ndimuri kudiwa vana vari kufamba vachinzi imimi ndimunobatsira vana kwemuchikomba kuti muende chii zvikanzi chechi yangu ikwamwazha haitenderi kuti ndiite zvimamwe maprofita kana kuti ndifambe dzemuzvimudzin'anga zvikanzi manje imimi kana musingadi mukoma inana wandoenda kana tichitosimuka tiri 3 imi neni navatete nevana toenda baba vakati ati makutodzosera kumashure imi chechi yangu haibvumi kuti hazvina kushata vatabuda kumba kwabamunini kuya takuenda kakumba kwaoka chinosvika pagedhi zvikanzi mugedhi mangu handidini kati aiwa hazvinetsi hanzvadzi yangu bva iti ababa zvatimungaita kuti tisarara panze panapa tiri kunyanya kupay attention yevana vachifamba vachingobvunza kwakanaka here muri safe here chii tiri kutaura kuti tiri vana vepambapa saka munozodii mimi nevanhu vachiona tichiti tiri vana vepambapa imuripo kuti musingatipinze mugedhi vana kuzviwa izvo vakapinda futi mumba vakanotora bepa ravo riya vakaenda futi polisi hanzvadzi yangu ikati ndotoenda uku polisi ikoko ndobva ndasara ndakagara paipai nemabhegi angu panze nezvichira ndobva padarika mumwe mupurisa akanga atofonerwa uku kuti muri kudiwa uyai watati amboona makuseni uya usiku watarara pagedhi akadarika nepagedhi akatiribvunza kuti kwakanaka here muri safe here kati svika ichi chirimboenda tikati takamirira baba avasati vauya tiri vana vababa ndobva aenda saka ndobva adarika nepana ndipo yakati hamusimi vakarara pana vai ndikati ndini zvikanzi chii kuti imwe yakuitika asi ndimi mune nyaya yandatodedzwawo kuti uyai ndikati I think svika baba kwari ndikati vadzika ikoko polisi navatete nehanzvadzi yangu zvikanzi chandi vataenda kuya anosvika kuya tataura baba vakangotaura ati haini manje ndiri munhu ndakambofremerwa kuti ndakarepa ndisina saka zvekuti ndichamupinza muyadhi mangu koko akamuka zvachiti ndarepewa mangwana saka hazviti kuti vapinde pagedhi plus hazvizovi nechimiro munzvimbo kuti vana vawanike vari pagedhi kubva mupurisa yati aiora imi chiendai kumba kwenyu ava takuapa pekurara takarara kupolisi ndopatakarara takapiwa rume yekurara chimuka makuseni ndobva ati mafungei kati tinodzokera futi munotaurana nababa zvikanzi aendai munotaurirana ndezvemhuri izvo zvataenda tinosvika paya takasvika vachitobuda vachidauda chechi zvikanzi kwai kudii tikati kwai titaurirana zvika ndakatokudzenirana nechandotaura nemi kati zvakanaka indai kuti mwana tiri pa mwana tiri pano vakabva vaenda kuchechi kwemakadi kumva maenda kuchechiwo ini vakatombozvitaura zvekuti
sezvo muchida kufamba neni handei kuchechi kwavo tinobatsirwa asi inini kutaura chokwadi handina kuvaudza ipapo bati mukoma Sly hapana pandingaenda kuchechi yemunhu akandibata zvisiri kuprofita kuchechi kwacho ikoko kuti wakabata mwana dzoke vozonozvibata ini nekuti ndaenda zvichida pamwe zvainobatwa hatingaziviwo zvedu but chazvanga zvakanakira zvaida kuti dai makabvuma ipapo kuti handei kuchechi kwacho zvichida zvaizotipa muono wechechi yavo pazuva ranhasi ndichitaura newe kuti ini pandakaenda kuchechika semunhu akandibata Chibharo maprofita ekuchechi vakutibatsira patsananguridzi vakavachenesa baba hazvizikanwe inini pachangu ndichinyatsoona kuti zvinhu zvavakandiita zvinhu zvisiri noma ndizvozvo varoza kuti kana kuti imhepo yakavapfeka here kuti vazviite kana kuti vari kuzviziva kuti vakazviitirei saka ini makore wayo kana vachiri kurangarira ndokuchechi kwavaitopindira kana kuti chechi vakazotanga kuipinda saka handinambotogara ndavachenesa plus munhu wekuti chero kuchechi kwacho ikoko vakatomborohwa kuchechi ikoko vanyenga mukadzi wemunhu wekuchechi wavaitogadzirisa vakona nemurume wake kumba vakamunyenga vachimugadzirisa aoni saka dai makatoenda kapo pamwe zvaigona kunobuda ipapo kuti anochi mudhara uyu ndo unhu hwake even vanhu vaigona kuzoziva vanenge vakukombeya nyaya tu panyama nepamweya kuti mudhara uyu ndo unhu hwake huda kunyenga chi vanhu anzi mudhara Gotore ini papo kutaura chokwadi ndakatoti ndogona kukwira mota imomo ikatoita accident ndikafa ndoga ndozvandakatofunga ngati sangano ravanonamatira ndereko hatozivi kwavaenda kwavaitoenda vachiti kwaikugumano mheno mheno mozonobvunza mofonera maini kuti kwavanonamatira ndekumubvupfura nemaprofita nevakuru vechechi mutoti imi isi tauya panapa matsanangurira kundiita nyaya iyi wotsanangurira kune vakuru vechechi zvinozoitika ikoko iwe neni naivo tisipoka hazvinei kana vachizokufonera vanhu vekuru vechechi kana vachiziya kana vakaramba kana kubatanidza ise mumhuri kana vakaramba kushandirai pamweya kuti zviri pauri nehanzvadzi yako zvisunungurika tozvisiya kwavari bhozi haingave chechi yekwamwazha chechi yekwamwari inofanira kunge ichibatanidza vanhu bhozi kuchechi ndekwepeace love and harmony kana vakatadza kukuitira isa izvozvo toda kuziva unhu hwechechi yekwamwazha nevanhu vache vavo zvichida maelders acho ikoko bhozi vatokura kavagotore ndo unhu hwavo hatisi kuti ndizvozvo asi tiri kuti kana taona mukana wakaita saiwoyuyu wokutaura nyaya dzakaita sezvi ngatitorei matanho ese handimazvona kuti vanhu vekwamwazha yatizoziva kuti vanhu vekwamwazha munhu wenyu wamunonamata naye ndo zviripo izvi munhu wenyu wamakamborova abata anyenga kana kuti asiya mukadzi wemunhu achida kuedza kumugadzirisa ndo unhu hwake handiti ndo rimwe rematanho ratinogona kuita ratinogona kutora saka ndazoitaura kuti izvinezvi hapana kana chiri kufamba muupenyu hwako endi nababa makazosvika pakusatowirirana kuti ndo zviripo shuviro yako yauri kuda iwewe Lilini ndiye kuti chii takatarisa neupenyu hwako nezvawasangana nazvo nezvawakaitwa navagotore baba vako ini ndotongotsvaga wavanganibatsira kuti sezvo ndakafamba kwandakafamba mudzin'anga mumaprofita ndichiudzwa kuti ivo ndo vanokwanisa ndo vanoziva zvavaita zvavakaita pavakandibata saka ivo vari kuramba saka ndana kutongotsvaga kuti kana pane vangakwanisa kundibatsirawo kuti vangakwanisa kuzvisunungura kuti zvingasununguke here ivo vasipo kana kuti ivo vauye mutaurani vakwanise kufambawo neni zvakakushuvira kuti vakwanise kufamba neni vari kuramba saka handichazivi kuti ndodii inini ndandisinei nekuti nyaya idzokere kupolisi kumashure kwese semafungira avaita ndakauya ndichida kuti vafambe neni ndibatsirwe vari kuramba saka pakutova kutotsvaga vabatsire kumhuri yeZimbabwe kuti pamwe vangandibatsirewo nemazano ende ipapa ngativharira futi chikumbiro kuvakuru vechechi yekwamwazha kuti muchida muri kuona kana kuti vanhu vanonamata vari pasi pesangano rekwamwazha kuti tichida muchiona programu iyi mwana wemutendi wenyu ari kuchema ari kuti inini ndiri kuda rubatsiro baba vari kuramba kufamba neni vari kuti havakwanisi kuenda kun'anga imimi sevakuru vechechi munokwanisa here kuti mundibatsire ndiri ndega ndina hanzvadzi yangu kana kuti mundibatsira ndina baba kwakuru hazvinene kuti vari kupi muZimbabwe muno kubva kuna bishop wacho kana ariko kusvika kunani kana kuine vanhu vanoenda vatendi vanoenda kuchechi kwamwazha vari kuziva muprofita mukuru anokwanisa nyaya idzi uya woita sei okubatsirai handitika ndizvozvo zvimwe tezvo tichidawo
chikumbiro kumhuri yeZimbabwe kunana sekuru, ana sekuru, ana godobori vanozvikwanisa kuti kana paina anokwanisa kuti dambudziko iri ripere vakubatsire. Anditi ndingonzwa chingoti kushanda wane murume murume handina tibva takuadvertisa ndikatokwanisa kuchengetawo vana vangu plus ndiri mwana mudiki handinzwi kuda murumewo so hazvingaiti here kuti ndinzi 34 ndinzi ndatochembera kuzosvika ku50 ndo pamakutororwa kamazuva ano kutororwa kuma30 ipapapa handingogara ndisina murume totoriwo munhu akatosvika wanoda kutoonekwawo nekutovakawo musha wake ndotochembererawo pamba pangu semaitiro akaitawo mai vangu vakachembererawo mumba mavo nemurume wavo zvanditodawo but zviri kuramba saka ndoda kutobatsirwawo ipapo pamwe ndingangowanawo pekuchemberawo ndiri plus mabasawo mubvunzo wangu wokupedzisira ndokuti mafungiro ako iwewe baba ava vaGotore baba vakwa kumhuri kwenyu vangangove vakabata iwewe chiti Chibharo uchitarisa upenyu hwewe mamwe masisters ako wakamira sei? Vagere mushe mudzimba zvinhu zvavo zviri kuvafambira kwakungoidza nyaya idzi akumakuwa ndoyedu sisi vangu vakatombonyengwa kutoudzwa kuti ndokuda vainda vachinopotera kukonana kwavaita nemurume vakanoudzwa kuti uya ndikuchengetesa nemurume but vakazvitaura still hapana chavari kubvuma ndakazviita vanotori nemamwe mafotos echimwe chimwana akatotombotenderera chavaitoradzwa kuti vaitoda kutochipa ma5 bond achangobuda mamwe epepo so vanovhevhetedza zvana zvitoko vane mwana nemuzukuru kana chiti muzukuru uyu kumba alright kuti ndambotaura kuti ukama hwedu wakaita munhu wavane mwana naye ndichimuona inini mwana wemwana wehanzvadzi yamai vangu ndimai kwandiri ivo vachimuona vanomuti muramu kusaidi kwamai vangu handiti kusaidi kwehanzvadzi yavo yakanororwa uku mwana wemwana wehanzvadzi yavo saka anenge ari muzukuru vane umwe futi muzukuru wavakatombonyenga vakatodanana zvekuti vatete vakasvika pakutomaka mwana iyeye kuti handidi kana kutombokuona ari kuJoburg wavakatonyenga vakadanana vakanzi vaitonovata kumaloji kupi kupi saka vane kahunhu kakadaro ndokanotori kahunhu kavo kekungonyenga hama so idzo hama dzinenge dzazonyengwa idzo chichasa upenyu hwavo uchikombera nehwako iwewe pane kadifference here zvinotongofanana because pane mwe akatombozopenga kumadi kumbobatana madi kumbobatana vanyengo yava muti akomana tiita sei ngatitoita sei muri pamwe chete vamwe vako vanobvumira wakambozviedza hatitombobatani because vanhu vekuti vanotovanza I think vachiri nekakuputirwa kaike kuti musataura usauti vanhu ndoka vanenge vainako plus uyo wakatoitisa mwana uyu vakasvika pakutomutenga kuti ati murume wangu tongozonzwawo makuwa achiti baba wacho akaroorerwa asi hatina idu chi handina ruzivo nazvo but zvimaruma zvinotombofambawo kuti vaimutenga vachimubhadhara chichi handiti aiwa hanzvadzi chichemo chako tachigamuchira isusu kuno kuSly Media vari kuona hatina zvedu kazhinji nyaya dzinowanzobuda panapa dzikoshaya magumo tinoziva kuti kazhinji tikaibudisa so inowanzoita mainterest akawanda kubva kuvanhu vakasiyana-siyana tichipiwawo zvakare mazano akasiyana-siyana kune vamwe vanokomenda vatinongoziva vasingadi vanongoti matambudziko ese uyo ari kunyepa ndozvauchaudzwa wakavengana navaGotore hamene zvawakaita nababa wako zvazodiwa zofunga kuvadai so zvimwe zvinhu zvanofanira kutarisira kunewo zvakare vachatipa mazano kuti adii kuenda kwakati zvese izvi zvinoita tinozvitora tozvigamuchira toona chinenge chakanakira kuti dambudziko rako iwewe kunyanya nehanzvadzi yako nemazuva amarara muri panze mubatsirike ndinotenda Sly Media TV, building bridges.